Tirurame tirumbidze, mbiri ya baba wedu. Tirurame tirumbidze, mbiri ya baba wedu. Tirurame tirumbidze, mbiri ye kudenga. Ya emeni. Hello Zimbabwe, tasangana zvakare tinobata politics, tomboenda kuchiwanhu, tombopinda mumakereke, ndozvakaita mitumbi mitatu. Mitumbi mitatu yedu inoti the physical faculty is always political. Ndokune ugaro hwedu pamagariro tsika neunhu. Then the mental faculty inotaura nezvemaprogenitors with my traditional chiefs as in charge. Then the spiritual faculty inotaura nezvezvitendero, kureva kuti vana masowe and what so forth. Saka nhasi toda kumboita a little bit of some lecture exposing democratic deception and imported African iniquities. Bozi tikasadaro Africa inongoramba ichidzungaira, pamwe ndiwe wakatumwa kuti utaure izvozvo. Saka chekutanga muAfrica makadeploywa inonzi baby behemoth. Saka the behemoth factor inenge iri yekuti every existing kingdom inenge ichiinfiltratwa nebehemoth. Then the behemoth ine mandate yekudestroya every existing kingdom. Pese padestroyiwa kingdom inoreplacwa neinonzi constitutional democracy. Saka behemoth haioperate yega, inooperata neleviathan. The leviathan factor inenge iri yekungoinfiltrata culture through inonzi cultural assimilation. Wanhu kufarira zvevauyi nokuti zvinenge zvine a carrot dangling in front of everyone. Tobva ipapo tine the serpent factor. Serpent factor ndiyo inenge ichibata economy, kureva kuti alien economy inouya through the serpent. Tozotaura zve the Luciferian factor inenge ya after cultural infiltration, panobva paitwa inonzi genetic editing inoitwa nethe Luciferian community. From there tinenge zvapera izvozvo izvi, after the genetic editing tinobva affectwa neinonzi personal ego inobva yauya yakaberekana nepride. The fear factor ichiuyawo through the behemoth. Then envy ichiuyawo through the leviathan, vachiti hanzi ruchengero, ruchiva and what so forth. Then zvese zvinobva zvabara inonzi moral decadence. Moral decadence yabarwa saizvozvo tinobva tapinda mudambudziko nehunhu hwedu inonzi ubuntu compromise. After ubuntu compromise through genetic editing tinobva tapinda yatinoti religious hypocrisy. Religious hypocrisy inenge yakubara mapastor anonzi taakupinda mune inonzi charlatanism yemacharlatans. From there tobva taita perpetuate Luciferianism inenge yayekuti iwewe kana wabiwa naSatani, Satani akukutumawo kunoba vasati wabiwa. Saka isusu going back to dziva guru priesthood factory settings, tine nhau yedu atagara tiinayo nemaparameters edu ataiziva kuti the political power of dziva guru is invested in guru ndoros, vana shumba mhondoro dzedu. The traditional power is invested in ana simbod, vana tsoka, yatinoti the family, yatinoti totemic priesthood, cardinals. Then religious power was always with mukwati, ndiye aichengera the Levitical priesthood inozotipa institution of matenga nemaguta, guta raJehovha, guta raMwari and what so forth. Then
izvo zvaitipa inonzi social democracy, kureva kuti taitozivana without voting, taitozivana kuti wana Gurundoro wanoita basa rei, wana Simboti wanoita basa rei, wana Mukwati wanoita basa rei, as 3 arms of Dzivaguru priesthood. Saka zvakamira sokudaro, Zimbabwe inofanira kuziva kuti our trajectory since 1980 after getting our cardinal independence is to attain and restore Shekinah glory through the restoration of kingdom nation. Saka isusu 1980 takatanga transition yedu from the oppression to republics, kureva kuti one man one vote yakabva yaconstituta Zimbabwe Republic constitutional democracy. But constitutional democracy iyi yanga ingori transitional testament with the trajectory coming from parliament to senate, from senate to Sanhedrin. Then Sanhedrin inobva yatibatsira kuita vortex anchoring after going back to Dzivaguru priesthood factory settings dzinova ndo the premises of our 3 arms of statehood. Saka zvakamira sokudaro, along the way tichiita transit from First Republic na Comrade Robert Gabriel Mugabe to Second Republic na Dr. E.D. Mnangagwa to Third Republic with the 5th E principality yakuita tap into the dimension of Metatrons, achita decode Metatronic frequency for a permanent social contract. Takaita dambudziko rekuti along the way takabva tasangana ne anonzi democratic iniquities, kureva kuti you agree muchitaudzana but zvinenge zvichifungwa nemunhu muchiwirirana kudaro pakufamba kwenyu hapana anenge achiziva. Saka ndo zvakabva zvaita kuti tive neinonzi prodigal opposition fraternity yakatibira our triune testimonial faculties dzatakazoita recall taakushanda nemametatrons nyenyedzi 3 dzekumabvazuva. Saka right now this is the situation yatiri kuannounce according to the current season kuti taamu season yemasupplicators where political supplication must be concluded, traditional supplication must be concluded, religious supplication must be concluded, then eventually Christian supplication tobata adopta the third temple, the third cardinal pillar yatinoti the anchored bridge rinocrossa narrow humanity from Christ consciousness dimension to infinite yatinoti eternity dimension inenge yakuuya ine a different game board yatakati the 8th day game board inenge yakutaura nezve the millennial reign. But meanwhile tanzwisisa kuti how do we come from the 7th day Adventism game board to the 8th day Adventism game board? What are the crossing over parameters? Ndo tandara nedare guru remametatrons. Mametatrons, cabinet yemametatrons, masupplicators ndio anegona kuita tap into the dimension yemametatrons o decoder a permanent social contract. Saka ndo mamirira akaita nyaya dzedu hama dzangu in exposing democratic deception and imported African iniquities. Kahunu kanotooneka kuti akaziye muAfrica. Izvozvizi mapresidents akaita zvekutamba anoshandiswa to maintain status quo yekuti hakusisina makingdoms of Africa they are no longer necessary, when in fact the world over fears Africa because of its kingdoms. Hence the need to propagate Zimbabwe as a kingdom nation to the existing paternal priesthood kingdom nation of Eswatini, the paternal priesthood which is Ket family paternal priesthood. Sekutaura kwatiri kuzviita nguva nenguva. Saka vana veZimbabwe, that's the lecture for you from
gombwe remanyika.